vanhu vari mukati mekufara, vanhu mukati mekutenderera. Neni mukati medzimba kuita reHarare ndakatenderera mhuri yeZimbabwe, ndichipinda mukati menzvimbo dzakawanda. Ndine zvandakaona, ndine vandakataura navo kubudikidza nezvanga zvichiitika. Asi pane chinondirwadza, pane chinondishamisa chandakasangana nacho nesuro munzvimbo yeGoromonzi. Daniel Shiwiri Binifo wakachiwemba Kiminikasha. Murume nemukadzi kana kuti tizive kuti vanhu vakagara vachimwa doro here kana kuti vakatanga nezuro. Baba Pati, murume akazvambarira akarara uku. Mukadzi wezvakare ane mwana mucheche arikuda kuti ayamwe. Akazvambarira akarara uku. Achibvisa hembe achishevedzera kuti ndokuti mukadzi uku. Kubvisa hembe? Ndati uyai muone anonzi mukadzi. Katanu kata. Kusana ari maliseche. Musi Uganda. Dzanga dziri nguva idzi. Masikati machena. Baba Isabel. Zvaitika pai zvinhu izvi. Patownship. Vanhu vachiti kudini nazvo. Vanhu vakatarisa vachiona kuda isu. Vane shungu yokuona kuti anonzi mukadzi akaita sei vachisvika ipapo. Zvakaoma. Muri kundiona here? Murume apa akatotsva, akatorara. Zviri kuita mukadzi asi kuziva. Hey! Ndozororo racho here. Kana kuri kudya tinofanira kudya here kusvika apo kudaro. Kana kuri guma tinofanira kumwa here kusvika kudaro. Zuva iri uri kuvafaro here ndizvo rinotaura here. Ya, zvinonzwisa tsitsi. Ndine nyaya inotsitsa tsitsi mukoma KB. Musi wa 24, amai vakabirwa mwana mudhorobha ane 3 months. 3 months? 3 months. Mwana akabiwa mudhorobha ane 3 months. Mwanai? Mwana akabiwa mwana musikana. Chii changa chaitika? Rega ndizounza mukoma KB zvakanaka. Ndine nyaya zvakare yepaPenalonga yekufa kwevanhu pamai ndiri kuPenalonga. Vanhu vari kupera kuurawa. Ndine nyaya zvakare yakaitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti iyo Zhombe. Pane mumwe musha wakanga uine pati nezuro. Uine pati kudaro. Vanhu vakaungana sefamily. Asi pana baba vakafa 2013. Wepamba mwana akasarudza kuitira vamwe pati. Mwana 1. Achiti atingakwanise kuungana muri dzimba dzese. Hongu vanhu ngavadyire kwavo asi tozosangana pamusha 1. Une mwana komana 1 ari kusevenza kuSouth Africa. Paakauya chibati iye nokuwana kwandinoitawo ndakumbira kuti muzoungana mese. Zvakazoitika papati. Pane vanhu vanokona kuita 6 vakakuwara. Vamwe vakatokuwara makotsi kuita maronda. Vamwe vakakuvara maziso kudonha pasi. Vamwe pane 1 akatochikoka ruoko. Vakutiza kubva ipapo kuma past 8 dzemanheru nekuda kwezvakaitika. Kusanganisira vatorwa vakaruwa pasi asina kudzoka. Nanhasi vamwe vanhu vari pamba apa vari kutoshaka kupa garapo nekuda kwezvakaitika. Zvakaitika zvacho izvozvo ndozvinoita kuti niyeni yaye panapo. Ndoziva kuti Zimbabwe yamirira Baba Isabel nhasi iholiday, havadi kani nguva yokutambisa. Vane zvinhu zvakawanda zvokuita. Vanenge vachida kukubatai vachitsvaga kanhamba dzevabatsiri pamwe chete kana kukupai nyaya. Nhamba dzenyu dzinoti kudini? Ichokwadi muri yeZimbabwe. Nhamba dzangu dzokufona dzinoti izvo. Inhamba dzisinganyaya dzisina nhamba dzisina chipomerwa. Inhamba dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti izvo 0736 26 35 36 0736 26 35 36. Panhamba idzi muri yeZimbabwe hadzisi dzokubhipa, inhamba dzokufona mukati huya pakati nosvika kana pachisvikika. Beyond, beyond, deep down, beyond, beyond, deep down, beyond, beyond, deep down. Oh, beyond, beyond, Deep down, beyond, deep down, beyond, beyond, deep down. Emedi ho, varoia vana piro mumba.